say vanhu vanoti musha mukadzi. You make my decisions for the church, muchibatsira, and for the country. Do you consult your wife as well as or not, or she doesn't contribute on that? You just do it on your own. My wife, come salad. So from day one, I've told her, you're comfortable. Whatever you want, you get. Apana mukadzi angambobvumira kuti utengere vanhu vekuchechi 100 motikari because iye anenge achiti ndedzei, but iye haanzwisise. Inini ndinochengetwa netsananguro dzangu dzekumasoro. Ini ndakauzonzi muchaita billionaire, ndikanzi ndiye munorara mugomo, ndakati wamurewo ndikanorara imo mumugomo pasi mugomo ndodaita billionaire. But ndobva ndauzwa futi kunzi musazoregera chipo chaminacho chekubatsira vatendi nyangwe zvazoita sei, musazofa makaita sei. Saka ndirere mukadzi ari obviously we sometimes we do fight. Pamwe andotaura saka ndingamutengera motikari futi nhenga wamutengera imwe ndoti it's only 7,000 8,000 iwe kana une motikari yaudaiwoji taura ndoita sei ndokutengera. But now she's obviously we've been together 6 years. She's grown up. Arikuita achikuro asisina basa nazo zvokuti chi plazo baba wake ndakavatengerawo mota brand new yakati atezvara akarorerwawo neshoroma mota ndakafananza nana babongo wewe ndowana baba wangu kawakandirera ndakati aimi muroji muri baba wangu mota yenyu. Saka she really has nothing to complain about. She says I want this car, ndongomutengera.